ndiri kuseparata vachiita sei vachiisa uku kuno kwatina hedu chigayo chinoita zvokuwekera izvo saka apo mozviona vanda zvokurova nemupini chimupini kachi vorova vosarudza maguri vachibvisa ndo zvinhu zvainyangadza zingaiti izvi ani kupura kwaingibhowa duku ndahwaukachanyi chitarira munhu wakamutarira ubva wanzwa kuda kumurova chibhakera so guys day 2 rekukanga hapana kumira kwazvo maika marara ari kuuya kuno apa pada kutsvaigwa ese ndo svina inenge uku manje muchatozodi svina yese iri kuuya kunoi uku emachinja direction kana enda divi iri iri kudzoka ichiuya kusunisi so ndimotozorwadziwa times 2 apo vanhu vakakohwa manhanga nezvimashamba iwe mashamba aifana kukura but akaita zvitokotoko pane shamba randakatageta apa mamwe emanhanga amwe aisa iro ndo rangu iro inototorawo this time manhanga kai votorawo regreen iri ndobodawo riryawo iri nderangu iri this one iri ndotoritora nerimwe racho randatoonapo iri nderangu iri ari pasi ati asarudzwa anda kugiredhiwa ndomboryawo manhanga vasika mosati ese andakaita nawo hapana kana hwana andakarya kana rimwe iro handimadakawanda ini iro atundangwa pane munhu akaodha nzungu kuna mhambo gome 3 yemakanda abva ati undivigirewo chi manhanga ndomusarudzira ipapa pane anga ada kuvhukunurwa mashamba vanga vada kumaita asi akati handidi ndoda shamba iri ndoda unobika nhopi mashamba makamashayiwa zvokwadi ko seizve saka zvakabuda sei zvinhu zvitukutuku izvi izvi zvakaita zvibhora izvi chii aizvani makadzvara ozvomera zvaka zvinhu izvi zvanzi makuni kaizionai chinhu ichi indatanga uchiona nhasi ndanzi makuna wanongobuda woga saka munongohavhesta yenyu zvinhu ko magake sei musingamahhavhesti magake sei musingamakohwi chimwe chinhu chinenge chinonaka ichi so ndotopedza ese ndingoti iri rinenge rinonaka iri rinenge rinonaka futi ndopedza ose ndingoshata anda kutosarudzwa mamwe arapa akaoma zvina zvidzvarwi toti kuti zvodzvarwa zvini kukohwa kwese uku zvinhu zvomumunda vasikana zvokwada pachinosara pane vanhu vatanzi munomakohwa mamakohwa moisa pasi peshedhi muchamakohwa here akati makutongosiya aore zvavo magake anozonaka manje kana akupera moza iyo asi rakanaka ramakaisa mushedhi iro nangero ndopaakumborutsa zvine nyaya shu vanhu vaiti hatidi kusanganisirwa nedze last year kunezva kusarudza ndo kune nyaya norudzai woti uku wabata uku kunzungu vombobata vombosiya vombodzokera uko kuzviyo zvenyaya zvokwadza zvinhu izvi tachokwadi nenyaya izvi vadumbu vaindepi koni mbonoona hangu vadumbu zvavari kuita kubasa shoko ndida kunokuradzai mashushu guys for the people vadumbu izvi magwezerai
magweza ndo magwezi makereshi zviri kuseparata vachiita sei vachiisa uku kuno kwatina edu chigayo chinoita zvokuwekera izvo saka apo mozviona vanoita zvokurova nemupini chimupini kachi vorova vosarudza maguri vachibvisa ndo zvinhu zvaindinyanga zingaiti izvi ani kupura kwandibowa duku ndahwa ukashanyi chitarira munhu wakamutarira ubva wanzwa kuda kumurova chibhapera saka maguri vari kuisa umu chimbotiradza tondo munosadza sei chitanga kubvisa tondo remusho unobuda kuti munobudisa sei kurura musoisara nditokuchota uko asi mamuka ndakuhwai kare isu mati wapataenda kubhabhazi taritangira kusvika kaisu ndatimbomuka ndikaonala kuti masekuru maenda kugazebwere nasi kukicheni ndazvidzoka dhora rakatoshamawana asi pane munhu akanga ndapindwa nechando chandisvebedura mamuka tamuka tamukira 2 dzachayanhu atomuka grade b aya ari kutanga mbopurwa akangosangana sachichibvisirai musvo da kuona mobvisa sei mboinda ndichinda kusandapedza kutoenda kunotoisa ozorudza munhu asi mafamba dena mungomuka hangu ndichitoiga ndinamboda kuuni